what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo abata imanya dadabadesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo abata imanya dadabadesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatiri kutera matsimba evarwi vehondo yerusununguko vari munzvimbo dzakasiyana-siyana muno mukati menyika. Chirongwa ichi ndechekuti aiwaka mune basa guru ramakaita mukusunungura nyika ine Zimbabwe, asi nhoroondo yematsimba yenyu munofana kusiyawo mainyora pasi imi muchiri vapenyu. Hachisi chirongwa chevarwi vehondo yerusununguko vakange vakabata pfuti, vana mujibha, vana chimbwido, vabereki nevakanga vachisvikirwawo vatingati homwe dzemasvikiro. Chirongwa chenyu uyai tigare pasi mutaure nezve nhoroondo yenyu. Nhasi taenda kuMashonaland West Province mukadoma kurimuka uko kwataitera rimwe gamba tikati aiwaka comrade regai tigare nemi pasi tiite hurukuro musiirewo zvizukuru pamwe nemhuri yeZimbabwe basa ramakaita mukusunungura nyika ino. Regai titaure navo tinzwe kubva kwavari. Tete makadi zvenyu? Ndiri pangu makadiwo. Tiripo makadi mukadoma? Mukadoma makanaka chaizvo. Handiteka. Ndikuona basa ndiratisvitsa kuno. Ndisvosvo. Ndikuona makapfeka nguo chena. Aiwa ndiyo yatinayo chaiyo. Inonzi chiche cheni? Yangu inonzi Johani Masowe chishanu. Oh, Johani Masowe chishanu. Saka tototi makadini mutsa madzimai? Aiwa mutsandau nemikatatu kasingagumi. Aiwa tinotenda. Matina matiro zvakanaka. Aiwa tanamata. Handitika. Sezvo vanhu vanga vati vari parwendo. Tinotenda. Vanoda kupiwa tsitsi dzerwendo. Aiwa takomborerwa. Tasvika zvakanaka. Tingade kuziva kuti musikana watigere naye pazuva ranhasi akazvarirwa kupi uye mhuri yekwavo yakamirawo zvakadii? Tinotenda. Musikana wamuinaye anonzi Joyce Mhindurwa. Akazvarwa gore ra1963 musi wa4 June. Akaberekerwa kuBhindura kwaMusana mubhuku raChasivipi ndokwaakaberekerwa. Asi akazochinjwa zvake chitupa chake chakudaidza dheti ndiroro 4 June 60 yakazoiswa 64. Handitika. Ndizvozvo. Handiti zvino ndiri kuona kuti pane kuti kumusha nekwaMusana kune masenemu maviri pakafamba sei ipapo? Kufa kwakaita baba vababa vakabva kumusha kwavo ndobva vaenda kumusha kwamai. Ndokwavakazonokurira ndokuroora ikoko ndokuberekerwa isusu ikoko kusvikirirawo nanhasi kuchiri kumusha ndokwatototi ndokumusha. Asi kwamurehwa kumusha ndokudzindi. Handitika. Saka makakurira kwaMusana? Takakurira kwaMusana. Handiti. Muchikura ikoko kwana Musana uko maenda kuchikoro? Ndakaenda kuchikoro. Pachikoro panonzi Pachakanyimba. Pachakanyimba ndakaita grade 1. Ndobva ndati grade 2. Grade 3 ndo pakabva pauya macomrades. Auya macomrades ndobva ipapo ndo patakabva tamira kuenda kuchikoro. Nenyaya yekuti tavasikana. Handimoziva kuti makore acho tainonoka kuenda kuchikoro. Taitozoenda kuchikoro kuma 8 years. Saka patakazosvika grade 3 ndatoka musikana.
saka ndakasvika grade 3 asi grade 3 yacho ndakangosvika muna April ndo pakabva pauya macomrades kumusha kwedu. Saka vachitanga kusvika vana mukoma kana muchikurangana vana mukomana and vakati chii? Vachitanga kusvika zvaityisa nokuti vanhu vachoni tanga tisinganyatsozvinzwisisa kuti vanhu vachoni nezvavanenge vakapfeka takambotya. Asi vakasvika vakati tsanangurira zvakanaka vakati isusu tiri macomrades tikuryira nyika yedu kuti isununguke saka hatisi kuuya kuzokushungurudzai kana kuita sei. Isusu chedu chatinongoda kubikirwa nokutora mainformation kuti uku kwakamira sei nokuti kuri kufamba mabhunu achauya muno ezvino asati auya asi achaita sei achauya. Kune mamwe maopposition futi ari kuita sei ari kuuya futi. Chizivai kuti isusu vanhu takasiyana. Kusiyana kwatinoita tichasiyana pamaslogan ndo pamunonyatsoona kuti vanhu vakadi vakasiyana. Saka ndokumatangira vakaita takafamba navo yanga iri 77 ndana comrade na kwakauya na comrade Gore ana Zviribvu ana Fusirai Madhunduru ndo vakatanga kuuya. Saka vaiita kuti vamwe vakaenda vamwe vachiita se vachiuya vamwe vachienda vamwe vachiita se vachiuya. Saka takazoti Gore 2078 ndo patakadzi toda kutora vana vatikuda kuona kuti ava vana ava ndo vanonzwisisa toda kuenda navo vachitaura kuvabereki vedu. Saka ini noudiki wanandinawo ndaitofunga kuti ana sisi vangu vari pamusoro ndo vachaita se ndo vachaenda. Asi ndakazoona zita rangu rakudaidzwa chitonzi chitenda unogadzirira tsvage matrouse ekupfeka nezvimwe zvakawanda wanda zvinodziya wosungawo kabhegi kako kokuti uwane hembe zvinhu zvinodziya. Ndokutotanga kusunga kwatakaita tichibva mubhuku medu takunzi takuenda kuMozambique. Asi panguva yacho nezvakandinetsa kuti neeji yangu kusiya baba naamai zvanga zvakaoma. Ipapo ndichaziva kuti ringanga riti 12-13 ndobva tatoona zviri serious. Makaoneka? Hatina mbooneka, takanzi hatione. Iyi yanga yasecret iyo ndo vaizongoziva kuti iyo vakangoudzwa kuti tiri kutora vana. Saka ndo pandakabva ini nanzvadzi yangu yeSem. Muraini medu takabva tiri vasikana 2 vakomana 2. Tisakabva nokuti mubhuku vaingotora 2 nekuti 4 vasikana 2 vakomana 2. Saka takaenda takadaro. Mumwe musikana makaenda naye anonzi? Mumwe anonzi Eunice Chivunga. Ndokutanga kufamba. Rwendo rwacho rwairwadza. Takabva kwaMusana ndobva taenda kuMadziva. Saka nguva yacho niyoyo masoja akanga akagara muna Nyaguwe. Saka yanga iri zhizha. Saka rukuva rwanga rwakazara. Saka taifanira kuti atiende nekubridge nokuti ndokwa kune masoja. Taitotsvaga dzimwe minzi. Saka minzi dzavaitsvaga vakanotsvaga waya ndokusungira muchiuno ndokuzvikanda mumvura achierera vanhu vakabate waya iyeyi okuti achitrai kushambira kuti aende kumhiri unosungirira waya iyeyi kumhiri. Saka ndo waya yacho niyataiyambuka nayo takabata miri wese unenge uri pamusoro pemvura. Saka ukaita zvokutamba unogona kungoita se kuenda pagrupu redu ipapo pakaenda vanhu 4 vakaenda nemvura. Panenge pasina kana option munhu kutoenda kutongoona kuti munhu atoenda. Hapana nidi yekuti unomutora sei because paiita kuyerera ndopanga pakatosununguka ipapo. Asi vakatoenda vatatoyambuka. Tapinda Mamurewa ndokwatakaenda nako. Vatati Uzumba vatapinda muMaramba vataenda kuPfungwe. Dambudziko ratanga tinaro rechikafu. Vaitoenda pamwe kunouraya mombe.
vakauraya mombe nyama iyoyo ikauya tatisina chekudya taitotora hapana sauti taitongogocha pamwe vanotoya nesauti yemombe iyoyo ndoyapatakatangira nhamo ipapo ndio totogochesa tichidya pamwe kutongodya ucheresu longwana tasvika kupfungwe vanhu vanga vamakipi saka kwakaita dambudziko rokuti taifanirwa kuti tinoyambuka mazowe saka tofanirwa kuyambuka nezviwakwa nokuti urukwa kana uku kusasuku rwonge rwakura hakuyambukiki panotoda kuyambuka nezvimawakwa zvezvi saka vanhu vachoniyo vainge vakachera gomba pasava ndomavaiwanda saka vakangoona vanhu vohwanda vakatadza kunzwisisa chiri kuti makomuredzi here kana kuti hasi makomuredzi vanotohwanda asi vakaziva kuti ndivo vanobuda saka takatombonetsekana navo chaizvo kuti vabude kusvikira vazobuda ende hauko chero ukafamba waone kuti pasapa pane vanhu ndopavanga vakaisa dzimba dzavo saka vakazobuda tikatotarisa kuona kuti ndoupenyu hwanotorarama ende vachitorarama zveshuwa ndo vakazotibatsira kuti tiyambuke kuna mazowe kuti tinopinda mumaundaruweni tasvika mumaundaruweni takanzi munomu kuti tiende kunocrossa board kune imwe gurupu iri kuita se riri kuyambuka saka imi munotombomira tatina vamwe vainzi comrade gore vanga vachiita zvemudzimu zvezve vakataura vakati ndaona hondo iri kuuya yakaipa taona vanhu mafa pano saka vanhu itoitai vigilance pano saka tinokuona manje kuti saka isusu zvangasati zvanyatsopinda muropa tinoita sei tinodi inini zita randanda kudaidzwa nanda kunzi Tashinga Muhondo saka vakanditi Tashinga Muhondo nyaya iri panapa ndekuti utogara uri pahandbag yangu pano usatombosuduruka zvako nokuti ndaona pauya hondo saka ini ndenichikudza zvokuita kana zvaitika hakuna kumwe kwatinogona kuita asi hondo iri kutoita se iri kutouya ende zveshuwa hondo yakauya pakafa vanhu pagurupu vedu iyoyo pakafa 6 rataifamba nawo vosi takabva tiri kuma50 something saka tenge takuverenga kuti 4 vakafa kuya neava va10 saka tasara ta40 zvokanzi saka ipapa ndo nyaya yapayadi payashatira saka kuhondo yacho payakaitika comrade gore vakangoramba vakangozvambarara zvikanzi ivo ramba vakazvambarara kana vakafamba vachikutsika usatomboti umwe uchitora ropa remunhu uchizvizadza kuti vangoti munhu aita sei munhu afa zvakava dambudziko asi takadhonza nguva tirimo vakazouya masoja hondo iyoyo kwakatanga kune ataiti tumaarumanya twanga twine mabhemba asi kuti vanga mavatengeswa kuti vavatengeswa pavavatengeswa saka zvadaro manje kakatanga kuuya kachitenderera ndobva tatoziva kuti panapa zvinhu zvatotanga ende kuchesa kwacho kwatatiri inzvimbo yakanga yakachena yekuti hakuna kokuti munoenda muchihwanda kunenge kwatingosacrifica kuti kufa wasara wasara saka ndo zvakatoitika ipapo asi vakazonyanya kufa ndana Chimbwido nana Mujibu ndo vakanyanya kufa makomredzi mazhinji vakangofa chete pagurupu redu vanga vari 6 saka tiri pakati pehondo ipapo ndo pavakati tora ropa uchizvizora-zora kumeso saka waitotora ropa romwe munhu wozvizora-zora kuti vakuuya masoja acho vaine zvimanjombo zvavo zvezvi vaitofamba vachitsika vanhu kuona kuti vanhu vari kufema here saka waitongozvitoredzera kuti kufa kurwadziwa hautofanirwa kutorwadziwa unotofanirwa kutongoramba wakangozvambarara saka takaita ndonga svondo tirimo tichitenderara vamwe vakanga vabuda vamwe vaenda kure saka kuzotsvagana kwakatora nguva tichimirira futi kuti nguva yedu yekunocrossa border idi ikwane
takazobva ipo paye takuenda kubhodha kwacho kokuti takunoyambuka bhodha ndopakaoma. Kwakaita mazuva vanhu vachichera vaichera nekuti kwakakasetwa landmines. Saka vaiti vakachera apa vochera apo vochera apo zvokuti distance yekuti tikuda kunocrossa bhodha inosvika kwarumoko. Saka unotobvira kuno kuchida kunocrossa bhodha wozobva ikoko kana waMozambique zvinenge zvaanani. Saka ukangoguma tambo yavo inobva yamhangara kunosvika kukembi kuti kwari kuti pane zviri kuitika mota dzotongouya ipapo. Saka munotofanirwa kutoenda zvakasimba kunotoenda 1-1 tatisingati umwe achitienda umwe achiteera. Ipapo takatoita 2 days vanhu vachiita se vachiyambuka nekuti pauchatanga kuti svetu kubva panapa wosvetuka apo wosvetuka kuona unosvika kwarumwe pamwe ndinototi parumwe pacho padhuze nekuti zvimalandmine zvaitewa kuchibva kuno kuroko. Takaita 2 days ndobva tazopera kudi kuyambuka ndobva tapinda Mozambique. Takafamba 1 week tichifamba isi titofunga zvatapinda Mozambique taapa rinani. Hatisi kutoziva kuti upenyu kwatabva uku kune upenyu huri nani kwatakuenda ndokune upenyu hwakaoma. Ndobva tafamba tasvika pamakamarada pakembi ndopatakabva tatakurwa nemota taingodziti madhimudhimu mota dzavo dzemasoja ekuMozambique. Tapinzwa motikari tikufunga kuti tiri kuenda kuri nani. Takaenda takatofamba tiri mumota imomo zvokuti kana ndisingakanga sebhositi tinenge takatospenda day. Takazonosvika takatakurwa zvokuma4 kunze kweedza tikazonosvika ikoko zvokuma5-6 nokuti zuva ranga radoka. Zvikanzi panapa ndopakembi penyu pamuri kuenda. Isatofunga tiri kuenda kudzimba apa tiri kuenda pasango. Apa ndinoziva kuti kana muri marecruits munenge muchitombobatwa zvimwe zviye unzi marecruits auya. But ndakangotenda hangu kuti ndakanzi koyo mutoto uya auya ari kudei. Mutoto waireva kuti mwana mudiki. Zvikanzi endai munotanga maenda kukicheni munodya. Saka taingofunga kuti kukicheni unosvika kuine maplate. Ndopatikunzi tsvagai mashizha. Kumashizha ndei zvikanzi mashizha ndo maplate pana hapana maplate. Tatora mashizha paye tapakurirwa apa mozokara usati wazvijaira. Takatadza kana kuridya sadza racho. Handina kutomboridya apa ndapiwa nekabaka yawo. Handina kumbodya zuva rekutanga rechipiri. Ndopandakabva ndatorwa nevamwe shefu zvikanzi aiwa iwewe uya ugari kuno kwakanyanya kuita mudiki kune vamwe. Vandatorwa zvikanzi toda kutoronga kuti iwewe uende kupi kutraining. Ndichevana ainzi Mupunzarima. Tadaro ndobva zvanzi pachiri kurongwa zvokuti marecruits nevamwe vagara varipo kudhara vanofanira kuti vaende kutraining. Ndopakabva paitika hondo. Isusu hatina kumboziva kuti zvii zvakaitika. Second attack yepatembwe ndiyo yatakazosvikira isusu. Iyo yanga yakaipa nokuti yakatanga vanhu vakaenda kunodya kukicheni. Inino zvakandinakira kuti ndakanzi musaende kukicheni kunodya. Waizobva mukicheni wakuenda kunomwa mvura murwizi. Saka kwakanga kwaborwa madhiramu epoison kumusoro. Obva agadzikwa pai murwizi. Andanenge akagara poison yechibuda mbichana. Saka vanhu vakatanga kumwa mvura iyoyo ndopakatangira vanhu kufa ipapo. Kwange kwakawanda kwanga kuine takasvika pane mabase 5. Patoita ataki iye hondo yakatouya hondo chaiyo yepfuti
ndege dzakauya maground force vese vanga vakazara ipapo vanhu vakaurayiwa vakabuda vakararama ndopatakazotsvagirwa patasienda paNew Temple painzi pamabhanana patasvika paya takutotanga humwe upenyu futi hutsva hwokuti zviye kumakicheni zvese zviye zvasara kupi uko takutotanga humwe upenyu hwokutsva hwokuti nzara chaiyo inouya igopera ugotodzimara kutojaira kuti ndozvazvatova saka chikafu chakazotanga kuuya zvishoma nezvishoma ndobva tazosarudzwa kunzi chiendai kutraining ini nohanzvadzi yangu iye semuya akanga aendeswa akabva aendeswa kumadhwendi kwaireva kuti vanhu vanorwara ndobva zvanzi hazvichatoiti ndikati nanzvadzi yangu ari kusvika nzaiwa totongomufidha kwe2 days anogona kuita zvakanaka ndobva tofidhiwa sikanzi makutoenda kutraining kutraining ndo yanga yakaoma iyi training inonzi yegorofe yanga yakaoma takapinda kutraining uchitanga unotanga kumhanya ndonga from yetu chegutu saka munotomuka kuma3 ufanwa kuti 6 dzichaimadi madzoka makuenda kumaobstacles munomatanga muchiita zvishoma nezvishoma pamaobstacles ndopairwadza airwadza zvokuti asi zvaingoda kushinga kana wakangosacrifice nekuti wakanga wautoziva kuti kunoku kufunga kumba kana kusafunga kumba kuchatoya kuno ndatove kuno ndakutongoita zvekuno saka ndakashingirira handina kumboita kana injari kana chii muhondo macho kana ikoko kumaobstacles vamwe vaitsva nekuti chaichererwa gomba rodzika roiswa matanda ehuni ropiswa huni dziya dzongandunga mamoto kuenda mudenga kudai muchinji chidzamba ichi moto uyu ukawira muchoti hapana nokuburitsa ndozvawakatoinga kuno anokuburitsa ndiani mumwe anenge achitouya achitomhanya achitojamba nezvake mainstructures edu anenge akatomira uko saka kuzoona kuti tozoona panhamba yedu kuti saka kureva kuti pamwe pamoto panatsvira moto wopedza muchiita 6 months takadzipedza ndobva ana semu vaya ndobva vadeployiwa vauya kuno kufront ini ndobva ndanzi iwewo hazviite kuti uende wakuita special assistance ndopandakaitwa special assistance waparents shiri ndakagara navo baba vacomrade vaya zvakanyanya ndapedza training tichitombofamba sevanhu vakanga vari taitombotendera kuenda kumaputo uchidzoka uchidi tobva tazobviswa ipapo patembwe tobva taenda panonzi pamavhudzi paive pachikoro paidzidzwa ndikambogara navo ipapo tikanzi kuchikoro ndikati ndinotomboendawo kuchikoro ndobva ndatoendawo kuchikoro bva ndasvikonzi grade 3 ndaita grade 3 nekuchikoro ndaigona handipandi kuridza kuti ndakaita grade 1 grade 2 grade 3 yacho handina kuidzidza asi ndaingoti ndoti ndakaita grade 3 but ndadzidza kudaro vakanditi imi magonera muri kuita hazviite kuti upinde grade 3 unofanira kuti utoende grade 4 igore iroro mugrade ipapo nova ndatonzi enda mugrade 5 but angangodzidza nokunga 4 months abva zvanzi zvachinjwa ndopakatiripo ipapo ndopakauya naComrade Tongogara vachitiudza kuti tiri kuenda kuLangasa yanga ya 79 vakutiudza kuti takuenda kuLangasa kune matalks ariko saka zvinenge zviriko tiriuya tichikuita sei tichikuudzai tiripo takazobviswa ikoko kubva taenda kwainzi kuToronto kwaitrainwa vamwe futi ikoko kwaigara ranga rimwe bhesi ranga rine mamwe macomrades futi ikoko tobva taenda kuToronto kuye ndoako ndokwatakazonogara ndichaiziva kuti takagara nguva yakadii
ndopatakazonzi yezvinozvi nyika ningirikini matoksi ariko yakunzi Zimbabwe handi yanga ichinzi Zimbabwe Rhodesia zvikanzi vazotaurana naSmith nyika yedu taitora saka vanhu vakufanira kuti vadzokere kumusha but pari zvinezvi imi muri kuno kuimbomirai vari vari kuZimbabwe vatange vaita sei vaungana imimi kana makubva kuno toona kuti muri kuenda kumasample points api saka takagara magurupu mazhinji ese akauya isusu nenyaya yekuti takanga tichiterana nemashefu takamboramba tiriko takazouya 1980 pakapembererwa independence ndopatata kubva kuToronto kuinyanga ndokwatakasvikira tichizobva kuinyanga vataenda kumanyene tazobva kumanyene ndopatakazonzi takambopiwa mari ndopatanzi munhu nemunhu ngaachienda kupi kumba kana takukudai tichakudaidzai ndokubva kwatakazoita kupi kumanyeni pataenda kumba ndakabva ndichienda kumba vandaenda kwaMureho handa kuenda kwaMusana vandaenda kwaMureho ndokwakwana amai nekuti ana amai vakazosara vachipisirwa dzimba mombe zvese zvakatorwa saka amai nababa vakabva baba vangu vana vakadzi 2 asi mukadzi wavo vakabva enda kumusha kwavo kudomboshava musha wasara usisina vanhu isu vatavaka kumusha saka ndakabva ndaenda kwaMureho ndokwandakabva mai vanga vatovakawo vatatogarawo kumusha ikoko svikira ndazoroorwa ndiri kupi ndiri kumusha handi paonde pachesa imi makapona sei makaponeswa nemudzimu wakomboredi ava zvakafamba sei musiwo ini ndoona sokuti komboredi wangu ane mudzimu ava ndowakandiraramisa nekuti pavakanga vari pasingasvike kana mabara kana chii takatozoita vakatozonditi ngatitei ngatikurorei tiende pane vanhu vadi vaurayiwa saka takatozoita kukurora kuti tiende pane vanhu vaurayiwa isusu hatina kana kutomboita kana injari mbozi vakangonditi rambai wakarara patiri ipapo ngatirambe takarara saka vaitoti kana vakabhomba apa patatiri papa pasingabhombwe ndozvaiitika Eunice ndio makabva naye ndio takabva naye makazoparadzana papi na Eunice takazoparadzana Eunice akauya kufront Eunice akauya kufront ini ndibva ndasara uko chera nasemo yese ndo group yacho ni yese vakauya kufront ini ndakasara anditi muchishanda na comrade parents chiri mati maunzi special assistant basa nyanga rechi rokungova gadha pavanenge vachifamba tichingofamba nawo tichingovachengetedza ndozvataiita saka zvekugadha namashefu zvakabvira kuri zvakabva kuri zvakabva nekuri ndozvandaita izvozvo so comrade shiri wanga uri munhu akaita sei anga ari munhu ane mwoyo wakanaka ini pandakagara nawo kusvikira taparadzana wangu ane mwoyo wakanaka handitambobvira ndamboita mwoyo kuti saka comrade ava vamboitirei zvinhu zvakadai handina wangu ane mwoyo wakanaka chero kune vamwe ndaitovaona ende vaitondibvunzwa kuti iwe hauna dzimwe hama dzako here dzakauya nadzo kuno bhozi havangatambure iwe uchiwana zviri nani saka ndaitobatsirawo futi hama dzangu handiri pakuwana zviri nani pavo upenyu kumakembi wanga wakati omei imi maakufamba nashefu upenyu hwenyu wanga hwaitawo sei upenyu hwangu wanga huri nani wanga huri nani nokuti kwaiuya handiye zvinata kuti mabhera ndo mabhera aiuya embatya kana auya aisvikira kusecurity parents shiri vanga vari kusecurity
Saka tainzi tanga imapinda musarudza mbatya dzamunoda. Tosarudza mbatya dzatinoda. Kana tasarudza ndo panoenda kuzonongera wana budho izvi nezvizvi vamwe wangu vanongera izvi nezvizvi ndosunga mukwende wangu ndonoisa ndonoisawo kukauyawo chikafu unonongo chikafu asi handaizozi tingoti hama dzangu chete ndaiongowe nevamwewo vangu vandakanga ndinawo vandaitobatsirawo. Makazoparadzana nawo 1980 makaparadzana papi nakomrade parents chita paradzana 1980 tichibva takatouya tese kubva kuMozambique tikasvika tese paToronto. Tichibva paToronto ndopa vakabva vadisappear nazoti vakafamba sei ndopatakaparadzana ipapo. Ndakatozovaona 97 pakapinda ma50,000 ndopandakazosangana navo. Ndakutoita kufungidzira kuti ndivo here kana kuti ndopandakazovaona takuenda kumavheting. Madzoka ndokuenda kwaMurewa. Amai vakasokuzei? Amai ndakasangana navo paMbare. Ndasangana navo paMbare. Kusangana kwatakaita naamai ndakanga ndabva kunoona budhi vangu vaigara handive pane zvimwe zvimusana enzi chiko dzimba dzedzi dzemasikwata dziri pasaidi perufaro idzi. Ndopavakanga vachigara ndovaigara sisi saka budhi ndokwavakanga vari. Saka munhu wavakaziva budhi ndobva vataura vakati sisi ndanditori navo panapa manyimanje asi vabuda panapa manyimanje vadai sore panga paina pamanenge papana machipisa nachiweshe pamusika paipai apa papachine pasati pane free market zvakazoya manyimanje zvikanzi akapfeka zvakaita sezvikanzi akapfeka kamafuraji. Saka ndoya vakandiziva nayo vakangomhanya ndobva vandidaidza nesi vangoti Joyce ndobva ndacheuka ndobva vamhanya vangosvikonditi ndobva tati tese pasi vakachema nokuti amai vakambotambura vakambonzwonzi mwana wamuri kutaura Joyce akafa. Vamwe vakati takamuona, vamwe vakandionawo tadzoka asi handina kumusha kwacho ndandisina kumboenda. Saka amai nokurwadziwa vakambouya ndokuuya kuzotendererawo muHarare vachinditsvaga. Saka kuti vazive kuti vanotsvaga sei ndozvavakamatsvagira vakazoita pavakazondiwana. Vaingotenderera paMbare pai vachinditsvaga nokuti munhu wakataurira akati ndakamuona paMbare. So imi mapiwa tumari twenyu ndibva manzi tichazokudaidzai. Mainzi tichazokudaidzai kuti muite sei? Vaititi vanoda kuenda kuchikoro enda kuchikoro. Vanoda basa rearmy kana kupolisi uenda kunojoina. Saka tinokudaidzai siyai maadresi. Ndobva tasiya maadresi sobva taenda kumusha. Ndiye kuendera hatina kana kutodaidzwa. Zvapera zvakadaro. Saka manosangana nevamwe vachiti sitatowa apa isusu iwe uri kuitei kumusha kuno? Unosangana navo apa ndokwaunotenga utori. Utosangana navo achitoti sitatowa pane chimwe chinano. Saka iwe wakatoenda kumusha zvakatovharana. Vamwe ndo vaitozosqueezawo kuti vaende kunojoina uko vachienda kunojoina uko. Saka isaingofungidzira kuti vachangotinyorerawo matsamba kuti dzokai. Ndobva zvangovharana zvakadaro. Saka shamwari yenyu makazoonana? Shamwari Eunice takazoonana asi akazoshaya. Akazoshaya asi anga atororwa nemhuri yake. Makasangana kupi? Takasangana kumusha kubhindura. Patakaendawo kubhindura kwakaitikawo nhamo. Ndobva ndaendawo kumusha ndopatakabva tasangana. Asi tanga tisisazivani. Saka makazoziyana sei? Munhu uye akanga ari mutsvuku ari mujaindi but
Zvaakanga ava manje. Yes. Ndakatozongonzwa kunzi Eunice wakwachivhunga kawe. Ndipo pandakatozomuzivawo. Kwakuzotanga kutoti kuwe wakafamba sei? Ndikuzomutsanangurirawo iye ndikunditsanangurira akati inini dhimobho yacho andarotomboiwana. Ndikati kwemimi handima muri kuno kufrandi. Zvikanzi mari yacho yainzi ichauya svikirirawo. Zvibva zvangoperawo zvakadaro. Ndakazongonzwawo kunzi akazofa. Saka pachikwata chenyu chamakanda nacho chemuvhillage kusara kuyavo 4 vakafa nepakazofa vamwe 6 vamwe vese vakwanisa kudzoka? Takadzoka isusu pari zvino takadzoka tese tiri 4 takadzoka. But pawo 4 wedu 2 vakafa. Yandikutaura Eunice naWande vakafa. Inini naSem tisiripo. Handiti. Sechiitiko chakaitika muchitoenda kuhondo chekuti comrade havaisvikirwa vachibva vataura kuti pano pari kuuya hondo yakaipisisa uye zvakare mazotsanangura kuti dzimwe vatoona kuti ndege yaibhomba apa yokujamba iyo inoita sei inobhomba apo. Nyaya dzemudzimu panguva iyoyi yamakanga muri muhondo zvanga zvakamirawo sei? Zviri zvemudzimu isusu takatotanga kuzvionera kumba. Vachitaura kuti hondo iyi ndeyechi ndeyevadzimu. Zvaiitika zvachoniso waitozviona wega kuti izvi zvaitika nokuti zvaitika isusu ana Mujibwa nana Chimbwido panguva yacho tichiri ana Mujibwa nana Chimbwido paitumwa ana Mujibwa kunzi endai kwasupa ndo kwaifamba mamauxiliary amuzorewa. Saka ikoko manje vanhu vaigona kukepshwa ikoko. Kana vakepshwa ikoko vaivai makomrades vatiri tasara navo vane mudzimu vaivai vaitotaura kuti ndinototi vanhu ivava vatobuda izvezvi isi tiri kumba uku ivo vachinzi vadi vabatwa usiku vaitotoona vasvika. Taitoona vasvika komabuda sei imi mamakasungwa. Zvikanzi pangopindawo munhu akauya akatisunungura tina kuziva kuti ndiani. Tasunungurwa kudaro bva tatongobuda vanhu vese vanga vakatorara vaitichengetedza vacho. Ndibva tatokwidza gomo bva vatenderera bva vadzoka kumba. Saka kureva kuti yanga iri hondo yemudzimu. Paiti mukufamba kwedu ikoko maigona kusangana nenyoka hombe. Mukaiona so inokotamisa ususu kana kuzvipeta kudai so. Mopfuura moenda kana chizosara chiputunura. Amen. But nemafambiro ataiita isi taifamba takarova distance. Saka distance yacho ni chifunga kuti kana tiri 50 tikangoti takaenda pacho tiri 50. Saka tiri 50 kudaro. Kureva kuti taifamba kubva kuno kusvika kupi. Nekudisipesa kwatiri takaita kureva kuti pamwe kuno nokuwevhali. Saka nyoka icho kana uchingoiona haifambi. Inotokotamisa uso yozvipeta. Kana kunonzi kunofamba zvikara kuya kana shumba kana chii. Chero tiriko kuMozambique chaiko. Pane vaibuda vaya. Vaona kuti upenyu hwatiri kurara muno hwakaoma. Voda kutiza. Pavanotiza ikoko vanongovhundutswa neshumba votofenda. Haivarumi. Inongovavhundutsa chete votofenda munhu wozongobatwa. Nekuti dai zvanga zviri zvokuti zviri zvega zvega shumba inotadza kukudya inotokudya. Kana idzo nyoka chaidzo mafambiro atakaita tisasingafambe masikati taifamba usiku. Saka usiku iyoyo unosangana nezvakawanda. Hapana wainzwa kuti adonha kana kuti asangana nenyoka kana kuti adii. Taitongofamba tichitoti makuseni kuye mamukasei tichiona munhu wese ane utano hwake hwakanaka. Saka hamuna imwe hondo yamakapinda pamusana musati maenda muchiri Chimbwido? Pamusana yakaita tisati tasumuka. Yakaita asabhuku wedu. Akaenda zvezvo kunzi akaenda kunotengesa kwasupa. Ndobva apiwa 2 kg shuga.
2 kg flour ne inonzi chiko magaloni aya angari ma 5 koma aya nesauti ndo zvinhu zvavakauya nazvo. Saka makombodzi vakabva zviziva kuti vadi vatengesa ndobva vaenda bva vanotorwa asabhuku vaya. Asi uku vanga vatotaura kuti vanhu vari kupi variko kumaraini vanzwa rova sabhuku vakaita kupiswa nemaplastiki vakafa nekupiswa nemaplastiki vakagara so vakaita kusumudza maplastiki kudai so muchitoona tichitoona unozotengesa futi mangwana hautengese nekuti zvinenge zvakatooma uchitozoona munhu kuti zii apa anenge atochera kudhara gomba rake anotanga nochera gomba rake pakutanga wozoyo utaura nhau yake kuti enda ukapiswa utanga nokuudza kuti uchifunga kuti ndinoregererwa kuti haizveshuwa ndatengesa. Saka mangwana achoni ndobva tachinja bhesi kokubikira ndobva taenda kunobikira kumwe kwambuya vataita chiute vanga vakaenda kuseri kwechikomo ndokwatikanobikira ikoko. Saka tiri pakati pekubika masadza vatatanga kuona helicopter ichitenderera tikati panapa zvatoshata. Saka taibuda 1 painotena kudai wanobuda wotorova kavha nemunhingirikini woenda kuri kuonohwanda painodai so imwe ichibuda. Saka kwakazorira pfuti dzakazovirira kuchikomo asi hapana munhu akafa vakangoridzirana zvavo pfuti. Ivo masoja ndivairidza makomuredzi vakati isusu hatisi kudi tikaridza pfuti takutengesai munopera kufa mese. Ndio imwe hondo yakatangisisa yekutanga iyoyo asi haina kufa munhu haina kana kukuvara munhu womuraini. Imi muchitori chimbwido makambowana pamakambosangana here nemasoja kana mapurisa ekwasmith? Kumusha kwedu kwataigara isusu kwaive kwataiti kugokoro kwaifudzirwa mombe dzakawanda. Saka kugokoro ikoko kwaisvikirana nzizi kudai. Saka kunzizi dzedzo kunopesera kune mvura kwaita mutserendende aidzika kudai ndokwaiuya masoja ikoko. Saka vane nguva yavaiuya vachiuya pavakazoona manje kuti makomuredzi awandisi ndopavanga vasisauya vakanga vakuita zvezvo kuti handi vakauya nechikafu vochichera vofushira. Saka vakazenge vakuita chikafu chine poison wouya nechikafu chine poison iye vosiya vachera vofushira. Makomuredzi vavaiva nemudzima vaya vobva vataura kuti chikafu ichi musadya chine poison. Saka zviripo zvimwe zvokuti unenge maudzwa pane vamwe vasingateereri wototi tikuda kutoona tingaregedze matindi bifi aya wototora matindi bifi aya wodya munhu wotodambuka hura wotofa. Pamakasangana naComrade Shiri after independence mati makamakuta zvokutofananidzirana kana kuti chii? Nyaya dzamakatanga kutaura naipapo dzangadzidza kuti chii? Nyaya yakaitika takasangana 87 ku13 ivo handina kuziva kuti vakanga vauya vakanoti vaiuda kuuya kuzoongorora kuti vanhu vari kuvhetwa sei chichi. Saka isusu takavhetwa tavhetwa tobva tapinda tobva tarejektwa. Vairi amenoti vaizvifambisa sei vaingorijekta tarejektwa kudaro ndobva zvanzi pindai parivheti. Vamwe vakatowana ma50,000 isakazowana mashure. Saka inini patakazoenda kurivheti takambotanga kuenda kuchikurubhi ndobva kwanzi kwavharwa ndobva tazoenda kuKG6 ndokwatakazonobveterwa ikoko. Saka paya pane kagedhi kadiki ipapo ndopavaitobvunzwa iwo uri wokupi wakatrenwa kupi wakatrenwa kupi. Iva ndasvikwa ipapo vandati ndakatrenwa patembo zvikanzi patembo vakaita se vakavhetwa kudhara
hatisi kuda vanhu pavhedhi saka ndobva ndadzoka kumashure ndakungomira ndichitendera kuti saka ndatotadza kuiwana kamari apo saka pandiri kudaro ndobva vandiona pafenzi ivo vakandifananidza ndobva ndavafananidza ndo zvanzi iyo musikana yauya pano bva ndaenda zvikanzi inda kutofananidza ndikati imi gara zviya ndimi comrade parents shiri zvikanzi ndiwe tashinga ndikati zvikanzi saka uri kuita iyo uri kudai panapa ndikati ndakavhetwa ndikarejectwa zvikanzi nani zvikanzi pinda ndobva pagedhi pacho niye semashefu ndobva ndangwanzi pinda ndobva ndapinda ndobva ndaenda kune queue ndobva vaenda neni kuqueue ikoko zvikanzi nyora iwe ndobva ndanyora zvikanzi kuvheting wakuenda wega ndobva ndazoenda ndega kuvheting rake rokuti nandine kamwana kakuenda kunoita noise regedhi zvikanzi ane mwana ari kuita noise ngavapinde vavhetwe vaende ndobva ndangopinda vabva ndavhetwa vabva ndaenda after mwedzi mari yangu obva yabuda ndopaikazobudawo asi takabva tazosangana vachiti ndiri kurima kubhindura ndine madomasi ndobva ndatoti inini mazuva ano ndiri kuita zvokutengesa saka kana muchikwanisa munoya nerori yenyu ndokutengeserai kupi kunoku ndobva ndakutoita zvokutopo vachitounza marori avo ndichivatengesera madomasi vazoti vari kuda kuuya kunokumba vachienda kumusangano kugokwe vakatonditi ndinotouya nekumba ndoda kutoona kumba kwako ndikati alright ivi mozondifonera kuti muri kuuya saka ndiri vamwe sekuru okumusha mwana wanzvadzi yambuya ndiye akazondiudza kuti ndanzwanzi parents shiri ari kurwara but kwaari kwacho nezvinhu hazvina kumira musha ndikati indi kutotarisira nokuti vanga vachitoya nasekuru ivavo musi wacho nevavaifanirwa kuti vauye kuno kundopanaka ndanzwa nasekuru kunzi comrade parents shiri vashaya so ndokuzowanikwa muri kumusha murume mucomrade murume anga asiri mucomrade anga asiri mucomrade asi makamutaura kuti ini ndiri gandanga ndakamuudza kuti ndiri gandanga zvakanzi chii akangozvitambira handiti angozvitambira saka mhuri yakura zvakadii inini ndakabereka vana 8 wokutanga ndowa 1981 wokupedzesera ndowa 99 ndakava ndaita vakomana 6 vasikana 2 saka mukomana akashaya 2019 akashayikira South Africa musikana akashaya 2021 saka ndasara ne6 ndokuzoenda kumasowe kumasowe ndakaenda 92 ndopa ndakatanga kunamata kumasowe zvino zvamakasangana nazvo zvemidzimu muhondo nekumasowe zvinokonektana tinotozvinzwisisa chaizvo tinotozvinzwisisa kuti handichiye zvinezvi zvemudzimu izvi zvazvishoma takatokuro tichiri kumusha kwacho kuchitobikwa mabira kuchitwe chichi zvechivanhu izvozvo zvokubva zvato ndichitonzi muri kutofanirwa kusvikirwa muna mbuya vari kufanirwa kuti vabude pamuri saka panguva yacho nekuti ambuya vacho nevabude pandiri ndobva ndaenda kuchechi kwamugodhi ndasvika kuchechi kuye zvikanzi saizi yenyi mototora fodya kudai motopota fodya moona zvichiita bva ndatozviona kuti hazviiti ndobva ndambonamata kwamugodhi nguva iyoyo handina kutora nguva ndobva ndachinja bva ndaenda kumasowe ndokwandinongori kusvikirira nanhasi handitika pamakavhetwa kekutanga makarejectwa mairejectwa zvichinzi chii chamakatadza kutaura kana chamusina kunzwisisana nemunaivheta hapana aitaura wanga usingambotaurirwa izvozvo handiti taipinda muvheting muya movhetwa
kana mavhetwa mochiningirikina mochibva mapiwa marisisi chichi nemakadhi tobva tatopiwa makadhi ekuratidza kuti mari yedu iri kuita se iri kubuda asi panguva yacho neyokuti mari yakubuda takuenda pamachansi pai panenge pakanyorwa vanhu woona hapana kana zita rako woenda mubhengi hamuna kana zita rako hamuna maakaunti hamuna mari ndipo takazoziva kuti zvikanzi pane vanhu vakarejektwa takatorejektwa vakawanda masoja makovese vakawandisa ndonga vakaita sokuti torei hafu ndiye vakapa mari hafu ndobva varejekta Saka hapana aitaura chikonzero chekuti hapana chaitaura kuti wakapotsa papi hapana chavaitomboziva chete patakapinda parivheti tisingamboziva kuti patiri kupinda apa pane zvatakakanganisa here ndepapi vatakanganisa but isusu taingotaura zvatinoziva zvavaikubvunza ndo zvavaikudayira sevheting yatakapedzisira yacho yanga yakaoma because yanga yakasiyana neyekutanga yekutanga yanga yakareruka kuti waibvunza kuti wakatrenwa nani ukazodii ukadii manje uku vaikubvunza zvimwe zvinhu handimauza kuti nemakore anenge afamba zvimwe unenge watokangana vanokubvunza kuti ko kamukomana kainzi Matekenya kanga kane chimiro kakaita sei iwo chamuudza kuti anga ari mukomana akadai iwo asingazivi kuti tumakonye twanga turi mumakumbo apa ndopatakanyatsoona inonzi vetting koma Hurricanes raive bhendi here kana kuti raive chii urwere hwakanga huriko muvanhu asi hwanga hune matauriro ataitirwa maona zita renyu risipo vamwe vachinzi vakupiwa ma50,000 makanzwa sei? Ndakarwadziwa handina kana kurara ende munoziva zvokuti murume anenge asiri muovheti anenge achikuudza zvinhu zvakaomarara hazviite zvinhu zvichikomuredi chenyichi ndechemanga vanoda kukutambisai zvakazodai saka ini ndaitaura ndaingonyarara ndobva ndangoramba ndakangoshingirira kusvikira zvaita ndobva ndarejektwa futi ndobva zvaita wese asi handina kumira ndakangoramba ndakashinga ndaigara kuMbare ndaitogona kufamba kubva kuMbare kuenda kuna 4th iwo musi wacho niwatakazopedzisira vheting yekupedzisira ndakabva kuMbare kusvika kG6 netsoka ndisina kana sendi ndakati mwana kumusana mumwe papfudzi because vana vangu vanga vakatedzana zvokuti hapana kuti anotifamba alright mashoko enyu ekupedzisira amuda kusiro kumakomrades amakafamba nawo vapenyu vari kuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii uye zvakare nekumhuri yeZimbabwe? Kune makomrades ese andakafamba nawo ndinotenda nokuti vazhinji vachoni vari muno vandakanga ndichigara nawo tiri kuMozambique ndaigara naye hazviitwe ndonamata naye ndatomusiyiwo kumasou pouyawo Chikango ari kunzi kuchiko kumberi ukoko kwako kouya Zvambila ari kulokesheni iyo iri apa kuPiskombi vapenyu vari kurama tikungoti ngatingobatirana musoro pamwe chete tiite chinhu chimwe chete mukurwadza kwayo nyika hanzi tinotokunda chete tongoramba takangobata patakabata ipapo nekuti zviedzo zviri kuuya zveshuwa asi ngatingorambei takangoshingirira nenyika yedu iyoyi kusvikira tasvika handiti kumhuri yeZimbabwe mhuri yeZimbabwe kune vari kutaura kuti hanzi ngavaisungirire payakasungirirwa haisi nyore zvinhu zvanga zvakaoma hatidi kunyepa iye zvinezvi nemagonera inini hangu pachizvangu vandaita muchikoro ndingadai ndiri pane imwe stage asi nenyaya yekuti
ihondo kayakaitika. Vanhu nevanhu pane zvimwe zvinhu zvataitooma nokuti takatombomupindawo chiri kunzi Rudisha maHarare momo. Asi taitonzi kuna first ndomugano. Uchikwidza kumusoro kwesekunde kwevarungu. Maitongogumira muna Julius Nyerere muye muchifombo muchisvika uko. Asi yezvinezvi Zimbabwe yacho yakasununguka, munhu nemunhu wese ari kuita zvinhu zvaanoda. Asi vanhu vanenge vachingotaura mashoko asiriyo. Aiwa, ndatenda hangu tete. Aiwa, mavanzwa Comrade Tashinga Muhondo. Hanzi kune vaye vanoti aiwa, endai muneisungirira pamakaisunungura tigozoneisungurawo hondo yakange isiri nyore yaida kushinga. Sesta ravo Comrade Tashinga Muhondo. Uye vataura zvakare kuti aiwa, makomrades mamwe angu andiri kugara nawo munharaunda ino yeKadoma Murimuka, ngatirambei takashinga nekuti kwatakabva ndokure kwatakuenda pave padhuze. Kana muchiona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana siyana muchitiwoneniwo, ndoda kusiyira mhuri yeZimbabwe pamwe nemhuri yangu basa randakaita kuti vagozoonawo matsimba epandakatsika napo. Tibatei panhamba dziri kubuda pascreen, tinotaura toronga kuti tingasvike sei kwamuri kana kuti mungasvike sei kwatiri. Togara pasi motaura imimi makafamba rwendo irworwo. Kwezva ranhasi tiri kuno Kurimuka muKadoma. Ndinoti thank you Elizabeth, our camera person, and Frank Wesere, producer of this program. Let's continue watching the program, The Forgotten Veterans, and remember also to tell others about this informative program. For now, it's bye-bye. Taigara mumakomo yehondo aivaka imanya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo aivaka imanya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magori mumakomo aivaka imanya takabadesa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.